Yo. Sakangati, chikupisa buwe, takatenga bese lakuti kuf dati buwe, pakatenga kubudiza banga munduwe, kuti madinga vasuwe, ve bupuwe, dimi majaira kombera mpombewa, mova maita iya ya kupopoterwa, muti momoterwa, saka umwe Enzo, gara over drawa, skiri ndari gona, hile mundu wana, dati demaseke mageza mamona. I'm not going to be able to do it. Big up reggae legend, mana book man. Dainda kakura and the chins wape pekali. Pangu tinga besi pangu mane kitare kuta kunge shata wali. Afunga kuti, dairizwa na mbali. Dainda yimba jububu. Afunga kuti ndinga daindi chibe manduru. Afunga kuti pangu ndinga dainda kafarisa pangundu. Kadai, daka chika nchiba uvera. Mira ni pinde jiri sili. Rikutanga neku big up ili. Zimonya. Saka, lava unfungi za mashiri alisiri Emune kwenye tuck shop, achida kubachili And the Atinari, Tati Gare, Tati, when I'm an idiot, up and down for Tina keyboards, up and down for Tinini, Tinenge, the goats, quit it, you must be crazy. Party, we are where I'm Nenge Walu. Rambu. That changing nonsense. Hey, you we are no. And you are my father. Hey, and I remember. Kureria wakatora gold medal kwete kuti bronze kuta kunge EAT gonzi wakabva wapeka ma earphones kubva wawapisa kuoma sema sonzi vakasara vakachena sema sonzi kubva wabva zvimba vakazorwa zvimba sonzi kubva wova taridza kuti nonzi unonzi nonzi mukoma vangu vakaloka ende ndivo kuti vanoramba vakaloka ende kuti nini handipenda vapuka nyange wakati makabuka buka kana makabuka buka isusu tinenge takubuka snuka saka ndavatuka ziso rakatsvuka kubva ndavaratidza kuti ndino jelele hatina tsereri kana zvidondondo ndiroparinga yerere vakatotiona vangamerere saka Enzo, Maudze, Chinjanisa Kombo, Oya Mkoma wangu ndiye akapeka jombo. Bombo. Kupisa mabombo, ndaku ipa jombo. Ndichikupisa jombo nemo, kuta iye kufia chidembo. Pamberi pevanu, nekuta ndizilena. Andizilena zidembo. Kupa wandi mecha kunge jombo vuligeti. Because it's too late. Ipa pati nyutu kachiva ita jembo. Ready when you ready. Iwe, kufu. I'm asking who's a boss, who's a AKA.
She was simply supporting your papa or skitty. Now, one of them, COVID is RE19. COVID-19. Come on, get in 19, you COVID, come on, Macaba 19. That is solid. Vanu vakayita profit in COVID isusu. Vakasova ma conflict. Banani na ve ma records. Ma producer kate kunge oskid. Number one trending in 2 hours. Yeah, man. Yeah, man.